mweya uri kutenderera pano asi mweya uyu ndewe mwanasikana asi wanotenderera uri kuramba uri kubvunza chokwadi here ndoiwa nebwa musango chokwadi here ndinosvika rini dai uriwe unonzwa sei dai vari wako unonzwa sei dai wako kuti uya kuno ndida kukuisa apa asi paisa pacho handisi kumuona kutekaira kwake ndakuona ranhumbi chete napeki chete zora kutuakutuushira ko munhu wacho aripiko aiwa mutemberi ranhu peki chete ko munhu wacho aripiko neikoimi naikofika kuita utsotsi naikofika kuita utsotsi hwakaputsa nei unoda kupedzera vanhu nguva nezvinhu zvakaputsa nemhaka yei harisi bhegi remanje upenyu hwemunhu kaimutende ndiri kuzwa dare pano patorwa mwana wehanzatsi dzonzi uya anondikutsvakire murume asi watsvakirwa murume wacho handisi kumuona mapanapa uripiko murume wacho wamakanopereka kuti ndakuutsira mukadzi nei muri kufambira dare remukadzi wake iye muchimusiya kumba sei hamusii pano pamusoroi mai mune wanasikana wangani wairi chipeiwo da kutora wenye da kuenda kumusiya kubhodha uku tindopechero murume kunzai wenyu tondopereka chero kuna matsanga uyu mukadzi uyu kunzai kungokupindura uchitaufika panyaya zvinoita achai tapisa manje aumbokubvunzaiwo imimi mese muri panapa kunyanya wakadzi makambopfimbwawo mukambopfimbirawo unopa here munhu wausingazivi pano vakana pano Menduro. Ah? Jangan makan suara aku. Makan suara aku. Iya, kayak gimana ya? Ini bisa berbicara nanti pun. Aku tanya pun, aku tuh yang kasih suara. Iya, harus. Mana ada jangan itu kan sudah go. Mana siawana? Aku ni. Kera jadi. Aku milih. Iya. Saya dah kat Skype mu. Yes. Kera jadi tahu sendiri punya apa. Mana ada yang bukan sudah go. Kita masa tadi orang Koi mura manye kwa mbu. Chikumiya kisiya nyepeka. Chiko chunyepa. Sako na kufadire manye kwa. Akati akaita kuta wakabva kumba kwake achiya kwagara mumba mangu achiya kowaka ini ndakachengetwa mumba mawo ndite dzangu saka ndakaita nyika rasimuko
takagara navo tivachengeta tichigara mufamwe mukukurukura ningi yakazororwa here ningi uya wakazodini ningi uri kuchikoro here ningi ndoba pakabuda nyaya iyo akati maimini zvaidya une musikazwa uri une murume wainaye chechi imwe asi vakati runamata chechi yesachanisa ngekuti wakati unogara nedzira dzekumuhomwe paakambauya kumba ndakamharwa nehwiza iyo kumarwa nehwiza kuti akati oda angaona murume wekurora hakuna ari munhu uda kurora takabva tambonyararidzana nenyaya yacho ini ndichiti handina obva tagara obva azofunga kuti zvaadzoka nainini makazoti kuti munhu uya uya wakaroora here ndikati inini kubva patakandokurukura pabva ndazosiya nyaya yacho hana kwendakaenda nayo ndekuti handina wekupa chii murume tobva agara tikati endaimo ndibvunzire munhu yoti hazi wakazorora here munhu uyu ndainamata naye waiti ihama yangu ndainamata naye kuti waiti ihama yangu iri ude mukasi wezorora uye nii munoshanda maningi amuno here mwana yehata zenyu ndoita zvomunoita ndikati ini handina ndobva akauya ochibva ndachizomutaurira murume uya uya unoti haana kurora idabasa pateu mwari habanyi aiziva ide kuti mukadzi wakarora here akati haana ipa ndadzoka nemhindiro kune ndikati kazi haana uyu unondituma unoti endai moti ndaide kuona handine muzukuru wanguwo mukunda wangu mwana yehandaziaega odaiti ndasabata ndaendazve naye basabatauyai titaurirani hati ndine oda kuona murume wake ndobva uyo bva wataurirani zeshuwa uya uya wakaende kotora hama yake uya akatorawo mukunda wake pamba pangu wakasangana mumba mangu ndofunga wakaita 1 hour kana kuti 1 hour 30 minutes kana kuti 2 hours wasipo wachibva wadzoka kumba wakandoti tete nambuya atawirirana ari kutoti ndobe ndakatotanga umunhu wemukomana murume wacho asi mukomana murume angatomborine mhuri newakadzi makatanga kumuona apa imi makatomboendako mutaurira masoko kuti kwaite mukadzi uyu ndiye akandituma kuti endai moti ndaakanyara endai moti muri kuona kamurume uya saka kwakutanga kumuonaka aiwa murume ndasati ndamuonaka wendaiziya ngeuyu waitaura kuti hama yangu uyu murume wakuzorora naye uyu unopupura chakati pamberi pajehovha mwari ndasati ndamuona ndakatomuona auyawo kumba kwangu musi wacho iwoyo murume wangu anga achigori kwari mupenyu ndobva akurukura nyaya dzawo obva waenda uyu ndipo ndakazozwa kuti vaini vaidha ndatomutora vaidha wakumba asi vaidha wakauya wakumba saka ndakufungoti kutouya ega kutofamba kuti ndikuende kumurume sevanhu vangaonana vapiruvana ndakazozwa padare ndiri kuzi uyu ndiye wakaende kotora akubvunzwa murume achari kurozi wakatorwa ngeuyu achinyepa kuti naye achari kugara achitora ndobe ndakazwa nyaya yacho ino ndo zvakaitika ndatogara hangu ndaakurwara ini ndine umwe mapirisi edu uba ndafonera mukunda wangu ndikati ndichapfuura ngeyo ndikuenda kwawo dzikotore chinini mapirisi angu uyu unoti mainini uyainge kuno neshuwa ndakageza ndikaenda ndikasiya murume wangu ndabikira kwakuenda kumapirisi angu aya ndotora mapirisi angu ndobva ndaenda ndiri muroti hasi chinyiko ndikazi vaidha washupa uri kutinyiko vaidha chii chiri kuitika zasi chichanyadziswa maini vaidha uya zvakutaura uri kutaura kuti mamwe mapurisa ari paruti hausi klasi yeuyu bau hanisikanayo endi kana dai ndikana ndakagara hazvisi kunyatsa kundiitira bamurume ini ndototi ndini zvowatanga kudaro upenyu ndafamba zvetiri kufamba ndasvika pa10 iye ndiyanga kutoziva bamba pacho pakasemwana ini ndingaterawo mazviri ndakasvika vanhu vakazvamarara pamuchitoro pemubheki gogogo uyu ndiye wakanoka kokokoko kwakupinda mumba tapinda mumba muya uyu murume wacho akabva ndoti makadii tete nambuya matiri pedu makadii ndikazi inini handichagari lanji yangu yadini yapera chisare muchibikirwa nemuzukuru wenyu zveshuwa akabva abuda achienda isusu kwakubva ndasara ndakutobvunzawo vaidha muzukuru zviri kudii sekunge ndazwa uyu ari kutaura masoko zviri kumbodii vaidha iwe ndozvezvinoita imba ndozvainoita hapana zvendiri kuziva vanhu utofunga kuti izvo zvando zvainazvo zvekuti hausi klasi yangu chini chichi
chibva ndati saka ndakazwa hasi akada kunyasa kuita openi vamwana kundidudzira vandata ngekuti ndiri mbuya vamwe vadasara achinyasa kutaura natete wake ini vandatoto handisi kugaraba rega kubika nezvo ini ndakutokwira pa pakliniki ndopiwe mapirisi angu kasi handishadzokinge pano ndichauya ndakudini ndichazokudaiza ndadzika pabhazi ndokufonera wouya ukazwa ndakubhiba ndikuti uya kubhazi zvakanaka zveshe ndakasvika ndikatotora mapirisi angu ndikatoita zvakandofanana nezvandandataura zvo ndakubhazi ndotomubhipira chiuya takuenda kumba ndipo pendakapedzesera kuona vhaidha ndiyo statement yangu ndo pendakapedzesera kuona vhaidha asi makazombozvinzwawo here kuti haasi kuoneka ng'ombe yamakachestira vanhu inyaiya iwo akachestirawo pako ukachunawo uyo akachienda kotorawo ng'ombe yenyu ikauya mukapereka kune puru makazombonzwawo here kuti ng'ombe iyi haisiri kuonekaba takazozvizwa patova paya chichamakati wakaende kumusha chii chamakazoita pamakazozvinzwa papaya kuti munhu wamakatotora uya akambouya akataurirana paumba penyu handizvoba achibva azoenda kuya bva mazoenda nekomuona kumapurisa kukembi kwamuri kutaura bva mazonzwa kuti munhu uya haasi kuoneka bananhasi haasi kuoneka bamakatora danho ripi aiwa uyu mwana uyu wakatobudirwa akadzika kwamarangeko nyaya ikataurwa yakatombokurukurwa amusupindura bakane munhu ana kushayikwa nhasi neubva abuda mudzimuba aiwa ini handina kuziya ndati munhu ana kushayikwa nhasi nekubva abuda mudzimu mangwanaba ndikunyepa here wabambo ndikunyepa here wazvinzwa iwewe kuti munhu uya haana kuoneka ba akambouya paumba tikarongera dhiri shuwa asi kana dai muri mubhazi chemo ukanzwa kuti munhu wangu akagara naye pasiti paya padzika haana kuzosvika mwoyo wakaurwadza audzokujibvunza ero ndadiwa nhuwe ndakagumisira pakati ndo pandakagumira vanhu vamwari asi handizoziva kuti vazofamba seiba handitoba kuzonzwa nemudzimu wako buda kubva kuno kosvika uko iwe uyu neuyu makati dzui wana chiremba n'anga makanyarara chimbonai nyatsai kudzika mahenyu haikona kumhanya n'anga dzinobatsira vanhu munyika kuti wapone makanyarara kuzonzwa nemhepo yakubva kuno kuti pamwe ndiyo kana kuti haisiriyo asi ndimi muri kutoziva kuti ndini ndakaenda kochunapo inini bva ndachunapo uyu bva azopedzisawo bhora bva ragohwa munhu ako murume muchitomboudzaonza ari kunetsa kumurume shuwa saka izvo angaonetsa makazogadzisa sei handiti mamuri kuudzwa kuti mugadzirise magadzirisiro makazoita ngeyapi chimirai baba mukasanjira uyu inobvinya mari wodzasingotsanjira ini uyu semataurire anga ari kuita ndiye anga ine bhora remuzukuru wake handisina chendiri udini iwe wakatambawo pako aiwa kutaura ndakataura ari iye wandituma kuti endai sekunorayira kwako wonyasawira mina hatidi munhu anotaura kuti wenzi wabata here dhodhi woti ndabata asi handina kuzoya basi ndabata rega ndikutaurire chokwadi ndisati ndaenda kure munhu wati kutaura nezvake kana akatofa ngozi toriwo nayo wakatopindawo rako rakapindawo pakuchuna nekubatsiridza kupereka kuenda kumhongi dai ari wako mwana kana ariwe uyu mwana atorwa oenda kopiwa uyo uyobva azotsakatisa uyobva azotsakatisa abatsiridza kuti munhu aende kofa ndiani dai iwewe usinanga wakataura nyaya yekuti kune munhu anoda kuroora uchienda kotsvakirawo kobatsira dai akafa here dai aruhura nenyika yamwari ari kundoenda wakatienda kwaari kuenda ndikunyepa here buwa saka mina ndikutaurire chokwadi handida kumbokupoterera uri kupupura chokwadi chako chekuzvichenesa asi munhu uyu kana akafa wozi unayo urimo munyaya kosi ndipindure pemataura baba mutsumuduku pemanditi munhu wakamuona here makazodini handina kuenda kureba ngekuti uyu wakanga uta wakazomboende kumusha akazotengerwa magirosari akaende kumusha saka ini ndaenda kutoti zviro zvakanaka zvawirirana hazvo potogara kumba kwangu ndikati nditete nemuzukuru wakutotamba bhora rawo kana zvakanaka zvandonakira isusu tese handina kuzviziva ndambokubvunzawo kuti semamiriri azvaita chimiro chaakona
unozvionawo sei ari wako mwana anzaro uyu neuyu ndio bhora rawatamba pamwana wako unoti here iwewo uyu akaenda kodaidza uyu hana mhosva boitongawo aiwa ndiri kupazwa asi ini ndakanga ndakazvigarira mumba mangu ndikuchengetera mume wangu uyu ndiye akauya nesoko rake kani auya nesoko iwewe pane pako pawakabatsiridza ndo pandiri kuda kukubvunza kuti uzvipindurire nemuromo wako nekuti nyaya iyi ichabva pano ichapisa kumba kwako ichakuwadza mumba mawakaroorwa ichanobata futi kuhanzvadzi dzako iwewe une pako uri kunzwa kuvhima nhoro umwe anenge aruko takakomba denho handizvoba uyu anoti wewe uyoti wewe uyoti wewe gwendere tiri kuti nanhoro teerera yoenda kopinda mumambure yabatwa kamumambure mayo tiri panapa mukationa tiri panapa chandinokumbira muchinhu mutiona titori panapa takatomirira mambo mutasa andika tiniteerere zvakanakisa muri mukatumu zvama muri kuita muri mukatumu kupanana nguva zvamuri kuudzwa nezvamuri kubvunzwa handitika kana painana nasekuru hanzvadzi dzamai avo handitika nyaya iyi itai muchitibetserawo muchiita muchivabetsera zvamuri kuudzwa nani nachiremba munyasopabata zvakanaka batai muchinyasonzwisisa semudzai waroora newana kozi ndimune wana wacho kuzwa chazotambudzika mangwana but muri kumonyarara muchitiwaona muri nyasopanzwisa batsiranai naiwe mosva inoedza kutambirasadzaba dai ari wako mwana atsvagirwawo neuyo achisvikirawo peuyo achichunirwa munhu uye abva azogombeka pakajeka here unoti handimwe here munyaya zvinozosiyana kuti abaya pfumo neatinhira wose kanyama kanozosiyana kana makupiwa mavhima handiri kunzwisisa neazotema demo yadonha anopiwa mutsipa handizvoba mhuka dzanhengi ndozabata sikatiriko tese anopiwa nyama yakawanda takabata mhuka iwewe wakatomboenda ukatoona kwanga akaroorwa kwacho handizvobasina kutoendawo nhasi inini muri kutofamba wakasvika murume wacho hamusi kumuona makutaura madhodhodho ekuti hatimuziva hatichamuziva hatichamuziva zvinhu muri kutaura zvinhu kwazveri munyika yezimbabwe rino hamuchamuziva asi pamaitoenda nepamba pake pari pakembi pai muchitoenda muchitonge muda bikirwa chikafu muchitopaona asi nhasi yanjambo hamuchamudini hamuchamuziviba ndipo panobatika hutsotsi hwekutanga hwemabhenya unotooneka kuti apa pamakunzvenga apa pakapusa ndo chaicho chikoro chemabhenya mungati iwewe pawakaenda nemunhu uchitopinda paomba pamambo apa muchitobikirwa muchisiya kumhanya muchimbodzi ndibvunzirewo shamwari iwewe neuyu muri tsika nditsikewo iwewe mira ndati muri tsika nditsikewo matsotsi twini imimi munozivana imimi mira haazombokuti ndirairirewo mwana wangu chimbonzwawo ichi nechichi musingazivaniba sei asina kutaura namai ako sei asina kutaura neavo sei asina kutaura neavo sei iwe asina kutuma muroro wako sei asina kutuma uyo ba mbokumenyi muno wakadzwangani warimi sei akauya pamba pako mine akuuya pamba pangu ndati ini ndakachengetwa nditetangu aya mai wake igotwere mumba nababa edu ndiko kwendakachena saka ndakaroorwa kwabva ndagara kubocha iye ndokuzoonawo munda panga pasina imba yekugara wakauya kugara pangu muri kupazwisisa zvendikutaura handirambiba zvese zvemuta asi ndiri kuda kutaura chokwadi pamberi pajehovha mwari nyaya yacho kana kuti ndanga ndiine chitsotsi kana kuti ndanga ndiri kufunga chiro handina kufunga utsinye handina kumbofunga kuti zvakashata ngekuti mwana watete wangu uyu handina kumbofunga chakashata pamusoro saka tiri kukumbirawo kune munhu seukristu wenyu wekuchechi kwamaenda kuya minacha kwamaenda muchionamata muchiotaurira wekuchechi tiri kukumbirawo kune munhu seukristu muri makristu tauda chikristu apa mumba macho isati toda zvakawanda toda munhu ndiri kupazwa inini zvakazoitika kuti mwana disappear ndinganyepa alright
Asi ndakange ndiri kutoti zviro zviri kufamba mu right direction. Chimbomira. Andinganyepa. Pamusoro iyi. Timboti wewe inguwa yehondo kana kuti ngezvinezvi. Obva wanzi sekuda munhu anoenda kosunga uyo kuti auye panapa. Tichakirawo munhu anonyatsa kugona kurova. Iwo bvaenda kotsvaka kuti uyu ari apa. Uyo bva enda kotora munhu uya bva auya. Iwe ndiwe waenda kotsvaka mupondi. Handizvoba? Uya bva apondo wabva afa shuwa. Yangozi unotaura kuti handinawo mhosva. Pana Dhakota rotenderera paita mutengesi. Ini handisi kuramba asi ndiri kutaura chokwadi changu pane zvendakaita. Chimbomira. Eni ndisingafungi chitema. Chimbomira. Imimi pamuri kubvuma ndepapi. Pamunonyatsa kutenda kuti inini ndine mhosva vanhu vaMwari. Inini mhosva yangu iri apa. Basi. Zvakazoitika kumberi toti hamusi kudini? Hamusi kuziva. Asi pamuri kubvuma mhosva yenyu pamunonyatsa kuona kuti kadai kutaurira hanzvadzi dzenyu, kadai kutaurira muroora uyu, kadai kutaurira uyo nhasi. Pamuri kutenda kuti mune mhosva ndeba. Ndati wakauya mumba mangu. Inini ndini uyu wakandituma. Ndiwo noere iwo mama muti ngawo munhu uya wakazorora here. Ini ndakatonyerera hangu nyaya yacho ini. Ndandisisine inayo bani. Uyu wakazondituma uyu kobva ndaenda kobvunza. Imimi ndimi makazoenda kotsvaka anorora. Wakandituma handisi kutsvaka makatumwa. Wakandituma endai mo mutibvunzira. Mira ikani. Makatumwa ka? Ndamaenda kumuona anorora. Ndakaona handina kuona unorora. Ndakabvunza hama yacho. Kuti hazi ndibvunzire hama yacho kuti yakarora. Aiwa ndikutaura chokwadi hama yacho handina chitsotsi. Vamaona hama yacho ka? Vamamutaurira kuti shamwari paita mhuka kupi? Handina kumbodaro ba. Zvazi na uyu hazi hama yenyu iya yakarora here. Unoti hana. Ndodzoka ndobva ndamutaurira uyu. Unoti endai mo mutaurira kuti ndinoda kuti tionane naye. Ndine muzukuru wangu. Ndabva ndadzoka futi sondo rechipiri. Hazi endai mo mutaurira. Mutaurira semunhu wetu. Wamunonamata naye. Tikundoti tiri pamwe tundotaura turi. Uyu mainamata naye ka? Semunhu wamainamata naye ka? Zveshuwa mukristo wamuvhangeri wekuchechi kwenyu. Wazouya shuwa. Wauya wamuvhangeri waya. Wauya koonana paomba pani? Penyu. Pamawapa pekutaurirana paomba pani? Penyu. Mukicheni yani? Izvo handisi kundoramba ndicho chokwadi chendakaita. Ndicho chokwadi chendakatoita handisi kumboparamba ere. Handisi kuramba baba. Wabva wazonotaurirana kusango? Wakataurirana wega. Zvaita ikoko. Wadzoka. Tawirirana. Wega. Zvakanaka makorokoto andafambira raita munhu waMwari semutumwa waKristu. Haleluya amen. Vamazoti makumbofamba makobva kumapiritsi enyu BP mune shamwari yenyu iya basi akakutumai kuti imba ibate. Zvanzi iwe munhu asi kuita tusvinuba uku kuti ngatimbopfuure nepo toite panel beating. Wakati ndadaizwa ndokwendiri kuenda. Pamaperekedzana ndiri kuenda kumapiritsi. Wokani. Mabhakani kumapiritsi musati masvikaba. Pamaperekedzana futi kuenda paomba bechi. Ndakatosvika pemurume uya. Ndionawo pahari. Amasvika pamapaona shuwa. Yangu yekutopindawo mudzimba dzemapurisa Kawaona waripo. Vamasvika pakembi vamaona shuwa akarara nemupapa mubhedha. Wakazvambararawo. Kwatobva mamboda kutseketudza nyaya vamaona kuti haasonyatsa kudaira zvisvinu. Vamati rega ndisiye mukana tete aite chii? Aite basa rawo. Imi musasahwirawo anga mai vekuchechi angamboedza kumbobatsirawo. Ndipara chokwadi. Imi vamazoti rega ndisiyire chipangamazano mukuru basa. Vamaenda henyu kumba. Ndipo vamakagumisira shuwa. Ndakapedzisira kumuona. Asi chakunetsa ndechekuti munhu uya asi udini? Asi kuoneka. Yes. Iyo pandiri kuzvizwa zvese zvomuri kutaura. Asi kuti ndinonyepa kuti ndine chakashata chendakaita kana kufunga kana kuti kudini. Saka munotiwo kudii zvasiri kuoneka. Hasi kuoneka ndipo saka kuti vanhu vari kuuya panapa kuti tichione kuti zvakafamba sei. Murume wacho makambozvinzwa soko. Ko muri kufamba sei murume wacho pasina? Yes. Pemuri kutaura papo. Iwe ndiwe akanochuna kuchechi kuyaka. Ami samukuru. Iwe ndiwe samukuru panyaya iyi. Ndiwe ja.
unondikulira zvimwe ukamundikuliri uku beti ni mwana wambarike iwe ndiwe samkuru nhasi uno mhuka yako iye yatiza samkuru pamwe akasumwa pamwe asozvisi takundoona raabhegi basi imi makamurombotaura kuti munhu ari kunetsa munhu wedu arimbi ndikutaurirei kuti uyu akanditi wakamboende kumusha kuKrismasi. Alright, pamusoro iyi ndinokumbira kuti munditsvakirawo munhu wenyu uya mambo Mutasa. Murume tiri kumuda. Mira. Murume tiri kumuda papi? Pano. Iwewe tiri kukuda papi? Pano. Samkuru tiri kukuda ipapi? Timu yakwana. Tiona kune munhu. Asi shamwari. Aiya. Wekuchechi kwenyucho. Ndine mumba muprofiti wose. Nemurume wacho zviripo. Murume upi? Baba Sapatero. Nanungu. Zikama. Nanungu. Sapatero nanungu. Murume wacho ngakamuroora. Ndiye ndikutaura. Izve saka utaita 4 papi ndotora 4 wapi? Ndati vanhu wacho varume waidi. Iwe kani. Iwe antindiwe samkuru. Wakandituma ndoda kuti ndatuma. Wakandituma. Zvakanaka. Sematumirwa wakamboita futi aya. Ndakaramba kuti andina. Mira. Wakuru wekuchechi hawana mati nemunhu wasingazivi kwaanobva nepaanogara. Ndi wakuru wekuchechi mambo Mutasa pano. Samukuru pano. Nyakuroora pano. Iwewe muperekedzi pano. Timu yebhora yadini yakwana. Basa redu rakwena. Asi mai imi muri chiremba. Amai. Mirai. Pakachena. Kuti muri yenyu izogare zvakanaka. Ndaona mapalira dzidzi. Mabata mbiya nekunopisa. Mungakwire yenyu mumuti. Motana magwavha nesure nekumusoro. Asi hazvishandi. Iyi nyaya munonya nayo. Dai ndiri kutaura ine mubarwe inotaura kuti makabata pasingaitise. Pasingabatwi. Sikuuraya, ndinoziva kuti zvakafamba sei. Saka iwe ukatora ndiri mienzi kunyika umo. Vanhu vari kuzi ndii ndaituma vari kutonyepa. Ndiwo vaiziva zvekwavo dzii ndandiri mienzi. Pamusoro izvi. Pamusoro vare nyaya bamai mafuta. Aiwa, vane makotaurawo ndakanyarara. Momire wataura chimbonyarara. Nai. Ngapupure Asi hunhu hwenyu muri kuita hwomukapihwa kobara waya wekupirwa. Panonakidza. Apa panoita muchapa. Chokwadi chinoyesa kubuda kuti nwi. Asi chanda kukudzai. Muri wai. Hamubudi dhiba munyaya idzi. Nakukutaurirai chokwadi musambobude pano muchitaura kuti thangwe nanditi chinyiba. Mambo Mutasa. Uyu ndiwe kutanga uyu. Uyu obatanawo neumwe wacho. Bhande racho roenda mberi wari kuziva kune munhu. Ndainobvunza kuti wakazoponda muye mwana wangu. Hakusi kwangu baikoko. Mutoziva kuti akapondwa. Aiwa, ndazwa muchiti zvasi kuenda. Saka taida kuzwa kuti wakazoendepi. Hatisati taziva kuti akaenda kupiba. Bhora. Achiriko. Pamakamisa imimi. Pamakamuchestira imimi. Achiriko. Maziva sei kuti wakapondwa. Kuimba mamakudzosera bhegi kuwaridzi. Makadzosera muchiti munhu wacho aripi. Andienda kanaro. Wanhu wenyu imimi. Makadzosera muchiti munhu wacho aripi. Imi makatora bhegi here kana makatora munhu kumba kwenyu. Amai. Mwana ushayikwa ndiani wenyu? Mwana hanzvadzi yangu. Makatora bhegi here kana makatora munhu? Ndaitonga ndati makatora bhegi here kana kuti makatora munhu? Angavadedza ndimainini wangu kuti kune murume. Ini ndandisingazivi zvemauziba. Ndaiva muenzi. Pamusoro ikani. Ndati akanotora munhu kumba kwehanzvadzi yenyu ndiani? Aiwa, handi kumba kwehanzvadziba waishanda.
ameno kani kwamakamutora kwacho ikoko akanotora ndakwira naye bhazi achekuona awo ati kune murume uri kuno pamusoro ikani hamusi kupindura mubvunzo Muchembere ndo panobata utsotsi hwenyu apo sanganai nemubvunzo ndati akanomutora kuuya naye kuzvirango ndiani ndini makanga mamutora ikoko muchiti tiri kuendepi ndiri kukutorera chii uri koitei iyo vamagona kubvunza awa semunhu ndakasvikamba pawasiti kune munhu anoda murume ando wakanga wafona kuti kana mai Masondo wauya kuHarare wozouya nawo ona mukomana wacho murume wacho uda mukadzi saka pandakasvika kuHarare inini mukomana mutaura kuti ndatouya kubva kumusha zikabva imi michiita kuti mundimirire tibva taenda tese ngekuti handikuzivi kwemunogara ndipo takakwira bhazi naye kwakutondotakura kwabva atouyawo kuno kuya haana kutakura hembe dzake kana chii akazotodzoka paakauya akandoya basi achida kuya kuona kuti murume wacho ndeupi utava maina achisvika mumaintroduction maini ndiani wakavinga inini ekati imimi ndii makati ndakutsvagira murume toda chokwadi maini usapupure kuti munhu wakafa ba atidi kudaro aiwa handisi kuti munhu wakafa baini kuti ati achisvika mwana handimere makati kwamamba kune mapepa akanyorwa ekutaura nyaya kwamarangeo maiwini unataura chokwadi usati kana kueria kwedu munhu avantoziva ndokapindira zvaidaro yeyo anga wauya watoziva kuti mai Mutete ndowaiziva zvemuno mai Masondo wanga uri mwenzi ndo chokwadi pamusoro ndandiri menzi ndakogara mwakushaimba iwe chinyara kugara mba kwenyu vakutoshaimba kutogara pana nenguva zvomukazi nyara vaikati takuenda pamberi zvakanaka zvino nhoro yamakatora iripi hatisi kuziva saka tauya pamberi penyu hamusi kuziva ba ko zvakubuda mudzimu chii chiri kuitika ndizvo tati zvetiuye pamberi penyu tizwa kuti zvakafamba sei changa zvino ndiri kuti makasvipa dare ramakatamba riri kuvhiringidza upenyu hwemunhu kune dima kumberi munoti chiinazvo ndanzwa inini kwete kunzwa inini bazvo ndikumboenda nemi zvakanaka ndati dare ramakatamba kumberi kwakasvipa munoti chiinazvo anoda chiedza mberi chiedza chinoonekwa here munhu akubuda mudzimu pakatowa hembe dzichiendeswa kuna sekuru avo takanyepiwa nemurume iye kuti kwazi mwana wabva kuKrismasi watotsvagiwa basa kumba kwake pamusoro izve kani ndati musashupike bane uko kani alright imimi murume waprofita chechi yachwetse mese munokwana pamambo mutasabana ndichimira futi ndiri uhani hatimiri tiri tuba munokwana neni mese newaprofita wese wachakiriridza apa imimi mune makona muchanera mutatu apa haisi nyaya diki bati sutsvaga ng'ombe ba tida kutsvaga munhu kuti alipi pane munhu kuti alipi zvamuri kuita utsotsi hwekuti iweenda umwe achisara uku iweenda umwe achisara uku hachisati chapisa ba kuna vatori neumwe wari kubudirwa wari munyaya iyi kumba kwavo wari kudonha kuna vanhu vautobudirwa wandiri kunzwa panapa kumadzinza enyu kwamuri kubva uku kune zviri kuitika zviri kupisa mweya uyu wazwa kana ari mupenyu bambo wacho atsvaka magamba ekuti abude ngaauye ari mupenyu hatina zvakawanda zvatoda besu aiwa kana akaverera nemvura tipei magodo acho imimi makadzosa hembe sei muri kuisa kuti mastatement kuti ninge akati adzokera kumba ninge akati aenda uko tati tinoda makadini makakwana mobvunza na timu yenyu yese kuti wati ingaoni paya wakati akadzokera uyoti aiwa ndandikunyepangu akadzoka shuwa toti akaendepi toda munhu pano asi chanda kufana kukutaurirai kuchiri kweru wasikana ndimwajarira nyaya ichakuzvimbirai jekunje munaro inhoro yamakavuya mavuya nhoro yenyu umwe neumwe achatakura nyama zviri maringene basa raakabata akanera pakuru anopiwa mutsipa muridzi wenyama anotora hunda gumbo nemusana zvakabatana munondoziva zvinoitwa kovhima pamusoro izvi Muchembere ndinokumbira munyarari
Hamusi mukristu. Kana musina chamakashaisha batu mupiwe mazuva manomwe mwene munhu pana. Saka chinyararai kuti zii. Chitonyararai henyu kuti zii. Tine upenyu homwe munhu asiri kuoneka apa. Musade kuuya kotionererwa pa panapa. Musapungudza kuti kana muchitonga mubhuku nekudyisa varume ndizvo munoita pese pese ba. Ngabe dzikamai henyu inyaya yemwana yeumwe munhu. Musati bambo wacho kana makaona akanyarara akapusa moti ibenziba. Dai makaitira vana vadiki wakaita vakomana wakadai so murutaura so. Mutaura so here. Dai usina ulemara iwe. Wakamonerwa. Hauna mtambarakede wakawana wakalingana. Une wende. Wakawana ana ulingana. Walipi wako. Dai wako mwana nzaro upindura so. Ngandi muno tinobereka wani. Mweya kubereka muri kuita iwo. Makore mangani ya mafamba kwenda kwa mambo. Makafamba makore mangani. Sabu kwa tari kuti. Makore mangani. Kwa muri kuita sei. Alright. Sewanu yeku church. Munhu wamakambo arorwa mu church nemunhu wenye mu church obva ashaikwa. Makambo iso here munamato kana mutsanyo wekukumbira kuti diti kushaya munhu. Haiwa kani. Asiri munhu wemuchechi ba. Asiri munhu wendaina matana eva uyu murume uyu watora uyu hatina kuona matana eva. Handitomuzi. Asi kuti uyu murume uyu ndiye waiti ihama ya. Mapazwa here. Handina kuona matana eva. Handitomuzi ndakatotanga kumuona zuva iroro. Tanga umona je iroro ari kutouya kumba kwangu aonane neuya wanga ataura kuti uya iko. Asi vanhu vachibva kusangana mumba menyu. Exactly wakauya ndiri kuponyera. Wakauya. Alright aisi mhosva. Mambo mutasi. Warudziwa kune munhu apa. Idzosei kuna baba yakadaro. Hatipedzerwi nguva. Mapinda mtiki. Nya. Kusvika taona kune munhu. Ndamusati. Umwe naumwe akatamba pake, akatora kuharare achiunza, akatambira, akapaumba. Ne ainamata naye aiziwa hama yake yacho mese mtipi. Kuti makatizwa naye achienda kuJoni, aiwa tita. Mukataura kuti akaenda kuJoni akaenda neapi. Asi ndati varume. Mune moti. Koi michiremba. Chiremba. Ndo uchiremba wachero. Ndakuramba kuchezi. Achireva ndi baba masaka ndikati semunhu unogara kuno ruziya ake vanhu vekuno ine andinorapa. Inonorapa. Zvizi ndakati. Mira. Inonorapa. Aitarapa sezvizvi. Uyo anorapa. Une tembo. Handirapi zviro zvinenge zvibatwa muchechi medu. Saka ndotedzerera handirapida. Asi handirapida. Asi zvechivanhu vana. Hawana zvokuti. Andinoda machirapa asi vanayo. Chimbomira. Pamusoro izvo. Patinoda kukubata ichokwadi ipapo. Kuti munonyepa here kana kuti hamunyepa. Naiwe mwanakomana. Hawarapera. Wakamboita zvokuda kurapa-rapa ka? Wakambotengwa machira? Wachida kurapa-rapa ka? Kana mvume menyu munozirikana kuti munoti hiha muchiboda kurapa-rapa. Inini zviro zvokuti ndakakura ndiri herera ndichikura ndiri munanacho. Ndinoda kukudzai chokwadi chakaitika pendiri. Ndakatorwa nenjuzu. Asi ndatorwa nenjuzu. Ndakafunga kuti zviro zvinondoturipawo seri kwebhachi unoda wodini wotora. Handinoziva kuti zvinoramba zviri pandiri ba. Handina kuzviziva. Saka ngekuti ndiri kunamata ndakaenda kopfudza chiga ichi. Pamusoro iyi. Sawira unorapa.
Pindura mubvunzo wo kwete. Handirapi. Usati ndakurapa. Wakamborapa. Handina mborapa munhu. Handina. Asi zvinondoshowa kunge ndinotorapa. Handina. Mira. Ndotokutaurirai. Mira. Ndinozi ndinorapa handirapi. Pamusoro mira. Ndinoda kutorapa. Mira kani. Ko ndikauya munzvimbo menyu. Ndikaonawo wakabatsira vechu. Ndisimudze chivhirivhiri kuya munzvimbo yamunogara. Ndonoti handionere hwani wakamubatsira. Kubatsira muchiwani. Chero chipande kana chii pese kurapa. Mira kani. Ndakiterera. Ndati ndikauya munyika yenyu. Ndoone kuti handibati here 2 kana 3 kana 4 wawakamborapa. Kuti ndakarapa akabva ndakagona ndototi ndakagona. Handiwaoniba. Handina kuti waripo. Ndozvandiri kuti apeno kuti ndakarapa havana kunditaurira makagona. Mira. Naubvunza kugona kana kutadza. Ndati chiite bhechu. Asi handisi kuziya. Pamwe ndakati ndiri kushandira pamweya. Ndiri kuzvita kuti ndichawo kudai. Pamusoro iyi. Haana kuzonditaura kuti wandigonera. Kushandira pamweya kuti. Kushandira pamweya kuti. Kuita kurapa asi kuri kwedu. Saka ndiri kuti chiko. Aiwa muri unditi zvenyu muchiwani. Chinonzi kurapa kuti wanhu. Kumweya hakusi kurapa ba. Pamusoro. Mira mtembei. Kurapa kwekumweya kunonzi chii? Kurapa kwekuti wanhu kunonzi chii? Saka turiwanzenga papiri. Kuti ndakutofara kuti muri unditi ndiri kurapa handakutozwa kufara. Kuti muri utonditi ndiri kurapa kutaura chokati kuti ndinewe ndakatobatsira achitadza kuya konditaurira kuti makagona. Tobva ndiri kutofara kuti ndakurapa. Mweya unorapa kuchechi. Kuchechi unobatsira wanhu. Ndozvendataura kuti chechi hangu. Basiba ndinotovataurira kuti zvikange zviri pamwe kuti ihope zvichiuya pane munhu ndinogona kuataura kuti hope dzako dziri kududzira zvakati. Unozviziva sei? Kuti dzinotaura zvakati. Chikoro chacho unochiwana kubva zvakandouya kupi? Hapeno hazvo kuti ndiri kutofara. Saka unorapa here? Saka ndototi ndinorapa. Ndakutofara kuti ndinorapa ngekuti ndiyo hondo yandaandinayo kutambudzika kwese. Handisi umbotsvenga vanhu kutaura chokwadi pamberi paMwari kuti ndirikurapa ndakadaro. Uri tsotsi. Asi utsotsi hwako uchazokurukura. Unoziva shamwari? Munatondibatsira here? Zviri kunaka takadai so. Asi iyi yamuri kutamba nayo iyi. Unoedza kuziva uremu hwayo here? Ndati nyaya yamakatarisana nayo uri kuziva here uremu hwayo? Uremu hwayo yakarema sei? Yakarema. Munoti mwana wangu ndisingamoniwo pamba ndinoti. Inorema. Saka muri kufara nekutsakatika kwemunhu. Aiwa handifari ndizvo. Saka mweya mutonoro. Ndataura baba. Imini kuti makunditondidudza kuti ndinorapa ka. Ndiri kutobva kutofara kuti matoapa nechimwe chikamu chandifadza. Tingapedze nguva. Ndafara izvi. Mambo Mutasa varipo. Waperekedze awa ndiani sabhuku? Vanhu vanoziva kune munhu apa. Ukapedza dai. Zvidzosei kuna mama. Unoita kutaura here sabhuku? Kana nyika ikaramba eri anodaira handirapiba. Kana nyika ikaramba aiwa mati handirapi handicharapiba. Hamurapi. Makamiswa zvinhu nekuti zvanyangara. Wamiswa nani? Ndiye akatimira izvinhu zvenyu izvi musarapika. Nemhosva yei? Nenyaya idzi manga matofana.
Dudu. Taura chokwadi. Taura zvese. Wakadibva nejirombo kwawa. Vabva wasunga mutundu wangu kudai. Kazisiya wakadaro. Kunzi rwavhaita. Wakasunga mutundu wangu. Zvinoitika here kuti mai hazvigoni. Angauya kobata mutundu wako. Wakasunga mutundu wangu. Taura ndichira yakazorisi wavhaita. Ita chokwadi ndakashamiswa ndizvo. Taura izvo vese. Alright. Ndabongeza here. Alright. Pakashata bro. Takabva kuno zviro zvako zviri pachena. Ukati mama handina chekuvhara. Ndanga ndine jira rangu chena. Ndandine jira rangu chena. Ndikati kuti uchida ndine jira chisunga. Ukati ndipe yarina basa. Saka ndakutaurirai kuti muri shamwari neshamwari munoziva. Handisi shamwari kare. Sindakandinesa avakatouya. Wakanyudzwa. Wabva wasunga mutundu wangu. Ndikatototaurira baba vangu pamba. Taura zvese. Ndakatotaurira baba akatiwe. Unosungiwa mutundu nemunhu asina dzinza nevene. Pamidzimu isiri yako mashauri asiri yako abatira baba vangu pamba. Baba musanyeperwa baka uyu unomdinhaka ndizvo ndakutoona kuti wakauya baba ngukurira miedzo. Ndambokuzwa uinoziga chokwadi. Apanda chokwadi nhaya. Wakasida unyeka baba. Wakatora kumba uku riri open risina chioma risina chakavhara. Vamati mudaurapa muruziva kwamakaisa munhu neumwanganyi. Vaipo. Ndanga kurapa kare nacho mupenyu. Ndaurapa kare mwana ari mupenyu. Watosiya ndichitorapa mwana yangu. Satomwa. Ndaitorapa nechekare. Mazuva nhekwe. Ndanga takura ndazva kuti kuna wamukosangira. Pamusoro iyi. Dzako iwewe dzidzi dzenyu dzekosuka mutundu weuyo nekofukidza gorara usingazivi. Wako huwerofe yakaindinyo yekurongedza machira magemenzi mudzinyako akawanda ekosunga uku. Mutundu wambuya wemudzinza mangu zvakandishamisa. Mirai muzwe mwana uyu saka ndiutaura kuti nhaka. Baba wake wakumira uri nhaka. Baba wake wakati chitakura mutundu wako ubvise mushame pako ugare nawo. Tanga tauya kumba koona baba mukuru natete. Ndobvatora bhasiketi rake riri Autadzirika chiro. Imini wana baba wenyu wambodipinda. wari kuchekuchikuzo dzakavafonera vakanga vati kuti hazine bhazi inoenda kuti mo here kuti havana kuti havana kuti Imini mulibata botiko musha. Asi number 1 ndiwe iwewe. handi aiwa zvaka Wana baba wanokumirira chaiwo chaiwo. Hanzvadzi dzako dzichakuramba iwe. hazvina ndawa baba zvandirambe hawo asi ini ndiri kuziva kuti handina chendiri kuwaitira baba. Ungabvise jira rekosunga mutundu zvandiri panapa. Ndobvisa mutundu wekuyasunga uyo. Kana izvozvi ndabatsira uyu nejira handiti. Ndikapedza apa ndinotora hembe yangu kufukidza kuti wantu warege kuona mwiri wache pamhene handizvo. Handizvo here. Munhu wese ari kuona. Iwewe uri kuti munhu ashaikwa uko. Uri kumhanya kuyafara mutundu weuyu. Asati ashaipa baba. Anga ashaipa. Hai masondo wakazira baba mukuru bvisa mutundu wako musha munhu uende nawo kumba kwako. Baba mukuru wachirwara usanyepa baiwe. Ndoko wakabuda nebhasikiti risina munhu kugwari. Wakabuda nebhasikiti risina munhu. Kubva ndichina inini ndinokwira here bhazi chakadai bhazi. Ini vane mai masondo mana. Ini ndine jira. Ndrombe ndakizatochi. Gloria rangu rekete. Ameno kana Uri kumbofamba seiko kuti hembe dzekuchechi uri koita zvinhu zvechiwanhu iwe uri kuchechi. Kave kukamira kudai. Mango izwai baba. Mazuva acho ndokainesa zvangu ndisati ndadzoka Chipinde mukati ndicha. kubuda ikubudisa Ndinojibondora. Ndinojibondora cheche. Ndinojibondora cheche. Ndinojibondora cheche. Wafundisi waya zvandakataura tiya kuti wekumacheche muchaona ndiwo kwakuputika zvinhu izvi. Asi kurapa ndiko kwakonzeresa apa. Kana wari kurapwa wacho rapwai henyu asi mangwana muchayako achataura.
Ndapedza. Haisawira. Toda kuti utaure. Chii chiri kuitika? Achidona. Vanodona saka vanhu vanobva vati vaitaita sei vaita abuda. Ini ndinenge chiri chikwambo. Ndochakatanga kutuma chikwambo ichi. Ndokuti ini ndisati ndabuda pamwana uyu ndaurayiwa. Vakatanga kutumwa chikwambo. Mubvuri wakatanga kutumwa kuti enda ikoko unovhare chiso chevanhu wavhare so. Wabereki wangu waifamba wachienda kumaprofiti wachiudzwa nemaprofiti kuti ndiriko ndiri penyu ndakafa. Ndiko pandakazvisimudza inini kuti regai ndisimuke ndibude. Ndopandakaona simba waitaka kuneta. Uyu ari kuenda kuMozambique, kun'anga dzekumozambique achifamba achindivhara. Ari kuenda kuMozambique. Kana uri kuti inini handisivaita, kana uri kuti inini handisivaita, kana uri kuti inini handisivaita, ndakazobva sei kumanika bridge ndichifamba ndichienda uko. Chimbomira. Uye chimbonyarara. Andikuzivi Mozambique. Saka hondo yako iri papi Sawira? Nyaya yako iri papi? Nyaya yangu iri pekuti uyu neuyu vari kuziwana mukundiparadza inini. Vari kuziwana nhau dzavo, vari kusiyana nekuti umwe naumwe ane pisi raaida kuti agoisa pazvinhu zvake kuti kubatsira kwake kugwenderera mberi. Chimbomira isi. Nyararai. Imimi handiti mataura akanyarara. Saka chimbonyarara isi. Imi muri umanyi. Kutu. Tazvinzwa. Pamusoro iyi. Mirai. Kunyadzisa kunyepa kwake kaenda moto nemunhu muye naye. Mirai izve. Pamusoro iyi. Ndatiteerera Sawira. Teerera. Uitota ari kukunyepera. Imimi sezvo mairongera vanhu muchivapa neumba yekuti wauye kotaurirana. Chiitai futi munhu adzokere paya. Ndakaenda Mozambique inini handikuzive. Ndakaenda rini kuMozambique? Ndenge Mozambique ndoti ndechokwadi. Nekuti inini ndakafunwa ningange kuMozambique. Ndindudzwa kuti pane hama dzako dzayo kuno kuMozambique kuda kuuraya. Ngona. Ndikatosinda audio yacho pafoni. Ndikanzi inini handikwanisi kuuraya iwewe nekuti handaona usina mhosva. Vari kuuraya nekuti ndorufidza soro panyaya iyi. Ngona. Nyarara. Ndikatosinda pagrupu kuti ndafonwa ningange kuMozambique. Ini handizivi. Ngona. Saka nyaya yekuMozambique ndechokwadi kuti vanoenda kuMozambique. Icho. Never Jehovah tenzi kuMozambique handikuzivi. Kunyapa. Alright. Kunyapa. Pamusoro iyi. Aiwazve. Alright. Pamusoro iyi. Chindipaiwo mwana wenyu wamudoti abudiwe napaita. Chipewo zita rake. Ndakatoramba kare. Ndakatoramba kuti handina mwana kana uye hanzvadzi yangu handina. Ndakatotaura ina handina mwana. Pamusoro iyi. Mwana uye hanzvadzi yangu handina. Hamuna sei muine hama? Handitorina vamwana wacho. Ndakatotaura kare. Uyu ndiye ega wakada kuti uyu arorwe. Ndakapumbura kare. Pamusoro izvi imimi hamuna mhosva aba. Tida kumboona kuti zvinoita here sezvatakaita uko kusasuko uko Honde Valley. Timboone kuti chinosvika here. Aiwazve kana pasina chironda hapana. Aiwa, ndakaraba kare mainhungi ndakataura kubva matime yacho ndakatodza kuti inini handina mwana handakaona. Uyu ndiye wakada saka dai zvavo zvakanaka zvakandomunakira. Ndiri kutoti munhu wakaroorwa akagara zvakanaka. Ino handina chandinoziva be. Mwari vanondipupura denga riri. Pamusoro iyi tinopedza nguva tinobatsirana nemi. Bvaipo padare rangu makasvipa.
Bvai padare, makasvipa. Mabhinya, endai. Ibvai makanyarara imi. Ibvirepo. Unotora mwana wemunhu yekupa imba yekuronga madhiri, mwana wemunhu wotsakatika motange kutaura tumbisi. Nyika yese ichazviona. Sawira kubva pano chirega kurwadzisa mwana uyu, asi famba nevanhu avo. Chirimo nemainza. Kana wakatorerwa chikwambo wasutorara pamudzimba dzawo. Hatizorodzi. Hatisi kuzozorora. Mwana wehama dzake, mwana wehanzvadzi dzake, ngawadonhe 44 tutu. Hoi chirimo nemainza. Kana zvashupa uraya. Wairi, watatu. Kama ngakufiwawo kuchika nyaya yechifamba. Asi tichawada wese wanga wakapiwa iwewe. Wakatora uyo achipereka, achiatsuma kuchitora mwamuna, ngauye padare ramambo pano. Wese timu yawo ikwane, mambo anoziva zvekuita nawo.